Believers, I will say this in English and I will repeat it in Shona. We have a prophet in Zimbabwe who said, as you leave the church service, you will pick money from the ground. If that doesn't happen, I am not a man of God. I will resign. Did you know that if you find money dropped on the street, you are required by law to surrender it to the police station? Amen. Yes. If you make it your own money, you are stealing by finding. It's called theft by finding. So the police will announce if there's anybody who dropped the money, come to the police station. They will make an inquiry. How much money did you lose? What denominations was the money in, to verify whether this is the actual owner of the recovered money. So if a prophet of God preaches that when you find money, somebody that he has lost, instead of taking it to the police station, keep it. It's your gift from God. It means we have a prophet of theft. He's a thief. He's training his people to be dishonest. Imagine having Fredy's church members as your neighbors. You are guaranteed that anything you drop, because their prophet teaches them to keep everything they find lost on the ground. Your neighbors are trained by a prophet to keep everything that people have lost. Hey. Profita ari kuti uchanonhonga mari uchibva pano ukasanhonga handisi munhu waMwari ndinoresigna. Isu tikati amurisign tsano amusi pagraft nekuti kuresigna kunoitwa neari pabasa. Kutanga rini munhu waMwari achidzidzisa vanhu ukuruku unyumwa ukoronyera hweumbavha? Anonamata akanhonga chinhu chisiri chake anotsvaga muridzi wacho. Panewo here arasa mari. Namba dzangu dzinoti 07 chakadaro. Marasa mari mairasira papi? Yanga iri mumadhora ma20 here ma$5 here. Mari yamuri kutora ndamboiona. Otokata uimbavha futi ada kunyepa kuti mari ndeyake. Kunamata kuti uve honest, kureva kuti uchibva pano ukanhonga mari tsvaga muridzi wayo. Ndo kunamata iko. Kobva kwaita rimwe riri kuti ndabva kuna Mwari, ukanhonga idya ndeyako. Uchapika jeri nemachechi amuri kupinda. Zvazozivikanwa kuti mari yakarasika iyaye ndiwo wakainhonga ukaidya. Unopika jeri even wanhonga mari. Muridzi wayo akazviziva kuti wakainhonga ukaidya. Katibvisei mari tiise motokari, katibvisei mari tiise foni, katibvisei mari tiise chikwama, katibvisei mari tiise mombe kana mbudzi kana huku. Ungagona here kuirodzera banga uchiti yarasika ndainhonga? Kureva kuti kunamata kwenyu kudzidzira umbavha. Machechi akadaro anoda kuvharwa nehurumende. Yauri kuti mari yawakanhonga iyi, kune mumwe ari kutodzingwa basa izvi achinzi ndikuda mari yangu yawakarasa. Yauri kuti mari yawakanhonga iyi, kune mumwe ari kunzi nemurume peka bhegi uende, wakaisa kupi mari yangu. Kune mwana anzwa nekurohwa izvi zvina baba vake, akanga apuwa mari iyoyi achinzi anobhadhara kwayaida kunobhadharwa, nekutamba pamwe nekuvarerwa pamwe nekusaziva, yakangodonhawo. Chiimagina kuti kana uchinamata ukadzorera munhu iye mari iyoyo, womuti nditore mari isiri yangu, ndiri mwana waMwari. Unenge waparidza kudarika sermon ye6 years, ye6 hours. Amen. Nekuti waratidza kuti karekta yako yaibva neshoko raMwari. Iye Mwari anoda kukukomborera, anomirira kuti mumwe munhu ashanda mari yake arase.
kuti iwewo ugotengawo shuga kumba kwako. NdiMwari wekupi? Ngatiisiyei takaida ngokuratidzai kuti ndivo vachenjeri veBhabhironi. Yes. These are the soothsayers of Babylon. Yes. They promise a lot. Yes. Nothing happens. There was nothing. They could not They say peace, and yet there is no peace. Amen. Kana Mwari achida kuprova kuti uri munhu waMwari, haaite minana kumba kwenyu. Anoenda newe kuvanhu. Amen. So vanhu vakaona Jesu akabata zvingwa zvishanu, vanhu vakaona zvichiwanda, so vakatarisa kusvika zvafidha 5,000. Jesu haana kuuya kune vanhu vane nzara, akati kumba kwedu kubvunzai mama, tatisina flawa. Tikangowana 1 pancake kudai, ndikamedura Jima akadya akaguta, Simeon akadya akaguta, Judha akadya akaguta. Vanasisi vangu vari kupupura ima muna kugute remusuya. Kumba kwedu kuti ndine power rekuwanza chingwa. Vanhu vaingoti chiendei kumba mungononamatira kumba. Since Mwari wenyu anoita zvinhu kumba kwenyu, kuno muri kutsvagei. Saka Pauro haana kunomutsa muzukuru wake akanga afa, akamutsa Yutiko waasina ukama naye. Nekuti Yutiko akanga ari pakati peungano yaMwari. Zvino wenyu profeti anoita munana kumba kwake, ozouya achitaura kumba kuchechi kuti kumba uko hama kuwerere. Adzimai vangu vakatomboita mwana vaita pamuviri pe3 months. Hazvina kuitikira amai mwana. Amai mwana voti zvakaitika. Vanhu voti amen. Kana Mwari akutuma kuvanhu, Mwari anonoratidza vanhu kuti akakutuma. Haaratidze munin'ina wako naadzimai vako. Iyi yamuri kuita yaitwa pambare. Yokuti vanhu vanotanga varangana vozoya kwauri vachiti pane kambani iri kuda kutora vanhu ava. Iwe uyu atondipa chikwama chako, mukandipa zvikwama zvenyu mopinda mukatuma, moita 2 hours, $50 per hour kurongedza zvinhu mukabati iri mukati imomo. Iwo tichiuyai mupinde munoenda mumashure kwangu, chimirai apa, takunotora manager, unobuda nedhore kuseri, ubva enda kumbototenga shuga upa adzimai vake. Iwo paunozobvunzwa wakumira mushopu munominda, kuti tusu vari kurongedza zvinhu, tapinda basa manguseni. Konzina nhasi muchakapusa kudaro. Kanonzi kekuseri kana kuti chadona. Chadona yaane nguva ichiitika paHarare. Muchangwara rini. So hatisi kuda vanhu vanopusa kusvika ipapo. No.